Kwazwai vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari zvikuru nekutitendera kusangana mukupakurirana shoko ravo. Mwari ngavakudzwe nemikana yakadai, nekuti mikana iyi haisi nyore kuiwana, kunyanya munguva dzatiri kurarama mukati madzo. Mwari ngavavongwe nemhaka yaizvozvo. Tichabata nyaya yedu kubva mubhuku raMapisarema, pana Mapisarema 27 pavhesi namba 4, musoro wenyaya yedu uchiti my desire. Musoro wenyaya yedu uchiti my desire. Na mfundisi Gwandu ndiro sarangu. Ndichaverenga pano Mwari vachititungamirira. Munyori anoti, one thing I have desired of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Munyori ari kutsanangura chinhu chinokosha. Mukariverenga mukati merurimi rwechishona anoti chinhu chinokosha chandinotsvaka. Saka munyori anonzi David paari kunyora ane chinhu chimwe chete chaari kuti hachisati chawanikwa mukati moupenyu hwangu zvizere, ndichiri kuita chokutsvaka. Mukatarisa Pisarema iri rinonyorwa nemurume anonzi David, mambo wakange ari mambo aisashoreka pane mamwe madzimambo, mambo akanga agadzwa naMwari, mambo ane muhwezwa wekuchengetedzwa naMwari. Mukatarisa murume uyu ane nguva iyo anoenda kunofudza makwai ababa vake ari chana chiduku. Mukomana uyu ariko anosangana nezvinhu zvinokuvadza. Mukatarisa First Samuel chapter 17 verse number 34, mukomana uyu achitsanangura anoti, pandaive kumafuro kwababa vangu ndaisangana neshumba, ndichisangana nemapere zvaitsvaka kuparadza kunyangwe makwai ana baba vangu, asi ini ndaizvirwira ndichibvanzura mapere, ndichibvanzura neshumba. Mukomana uyu anobuditsa pachena kuti Mwari kunyangwe paanga ari at his tender age, Mwari aifamba naye mukati meupenyu. Mukamubvunza mukomana uyu anokutsanangurirai kuti training yandakawana ndiri kumakwai yakandibetsera kuti ndisangane negiant reupenyu rinonzi Goliath ndigorikuputsira pasi. Saka anonzwisisa kuti Mwari zvose zvaanokutendera to pass through anenge achigadzira remangwana rako. Ndosaka ari kuti handityi Goliath. Nemhaka yei? Nekuti ndakasangana neshumba ndikabvarura, ndikasangana nemapere ndikabvarura. Goliath ambori ani? Kunyanyanyanya ini ndichienda kwaari nezita raMwari handityi. Mukomana uyu ane experience yeprotection inobva kuna Mwari. Saka panotasana Goliath anomuwisira pasi nemhaka yei? He knew and understood the power that was in God. Saka mukomana uyu anosangana nemurume anonzi Saul mukati meupenyu hwake, menhoroondo yeupenyu hwake. So anomufudza achida kumuuraya, achizama nepaanogona kumuvhima, achida kuita mutetenerwa chaiwo pamaino ake, achida kubvanzura David. Asi David Mwari vaimuchengeta nemumapako, achipinda Mwari vachimuchengeta, achimbopotswa nemiseve naSaul Mwari vachingomuchengeta. So David understands kuti Mwari vanochengeta sei, uye anonzwisisa kuti Mwari vakabva naye kure. Anozviziva zvekare kuti he has been on the throne because of God. Saka mukati mehana yake paanonyora Mapisarema 27 mune kudekara nekunzwisisa kuti handisi pachigaro chino by accident, but I am on the throne by God's design. Nemhaka yekuti Mwari ndo vakabva neni kumafuro, Mwari vakandichengetedza pamaoko aSaul, Mwari vanga vandiburitsa zvekare mumaoko aGoliath ndikagona kumukurira. Saka ndiri pano nemhaka yaMwari. David anonzwisisa kuti kutsigirwa kwandinoitwa nevanhu vandinotungamirira, nekuti he was a highly honored king, kutsigirwa kwandinoitwa kunyangwe nedenga
imhaka yenyasha dzaMwari. Saka anozviziva kuti favor from God and favor from men come from God. Zvinobva kuna Mwari. Murume uyu kunyangwe aive highly honored, kunyangwe aigara panzvimbo yakakwirira ari mambo, kunyangwe aisalutwa, anoti pachine chinhu chimwe chete chandinokumbira, one thing that I desire, chinhu chinokosha chandinotsvagisisa. Saka renki yake mukati menzvimbo aina kumubetsera kusvika pakunyatsodzikamira mumaoko aMwari. Aizvinzwisisa kuti Mwari vaneni hongu, Mwari vari kundichengeta uye vakandichengetedza hongu, asi pachine chinhu chimwe chete chandinodesire mukati meupenyu. There's one thing that I seek from the Lord. Saka mukati meupenyu tinoona kunge tiine marankings makuru, tiine maresources anokwana, asi zvose zvazvitipe peace of mind. Pane chinhu chimwe chete chinokosha mukati meupenyu hwemumwe nemumwe, chinotsvakwa namambo vanonzi David. David anoti chinhu ichi ndinoziva kuti hachingoerekani chauya choga, asi I seek for it. Ndinoita chekutsvaka. Ngandikutorere vana vaMwari, nyaya yekugara mumaoko aMwari inogona kusangoerekana yatiwira. Tinofanira kutsvaka nekuti Mwari haasi mumanikidzi wevanhu. Mwari anotsvaka vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Mwari havaerekane vangoita bulldoze in our lives, but we need to seek God. That's like Isaiah 55 verse 6. Tsvakai Mwari achawanikwa, mutsvakei Jehovha achawanikwa. It's my duty, it's your duty to seek God, especially in a time like this. Mukati meupenyu watisingazive kuti mangwana takagadzirirwei. We don't know of what tomorrow holds. Asi kana zvakaoma, kana zvakanaka tiina Mwari, we know that we are very safe. Samurume anonzi David anoti chinhu ichi ndozoti hachingoerekane chauya pamaoko angu. Chinhu ichi hachiuyi because of the position that I hold in the society. Chinhu ichi hachiuyi because of the title that I have. Chinhu ichi hachiuyi because of the honor that I have. Chinhu ichi hachiuyi because of the intelligence that I have. Asi chinhu ichi chinouya when I seek it kuna Mwari. Ndechipi kugara muimba yaMwari? Nao mukabvunza mukati mebhaibheri kuti mumba maMwari maiwanikwei. 1 Kings chapter 8 verse number 10 inokubuditsirai kuti in the house of God there was the presence of God. Mwari vainzwisiswa nevana vaimunamata kuti kumba kwaMwari kunowanikwa uvepo hwaMwari. Saka murume anonzi David ari kukumbira chinhu chimwe chete chinokosha, to dwell in the presence of God. Hatina patinonzwa munhoroondo kuti mambo David vakazotama kupalasi vakaenda kunogara kuimba yaMwari, asi zvavaedza kubuditsa nezvinoedza kubuditswa shoko raMwari ndechekuti murume anonzi David aishuwira to dwell in the presence of God all the days of his life. Tingave tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana, tisiri panzvimbo inowanikwa imba yaMwari, asi patiri ipapo we need to be in the presence of God all the days of our lives. Mukati meupenyu pane nzvimbo zhinji dzatinogona kugara mukati madzo. Nenguva dzatiri kurarama tinogona kushayiwa mikana yekuenda kumba kwaMwari tichinowanamata nekusangana navo. Asi tiri kwatiri nekusiyana kwedu, we can dwell in the presence of God all the days of our life. Tarisa mukati menyika yatiri kurarama, it is a busy world. Inyika yekuti pamazuva ose vanhu tinoswera tiine zvinhu zvakatibata. Pamazuva ose tinoswera tichimhanyidzana nezvinhu zvinoita kuti tirarame nekuraramisa dzimhuri dzedu. Asi patinoita nhangemutange yekumhanyisana nekutsvaka zvinhu zvizhinji zvenyika ino, chinhu chinokosha, the greatest desire
should be to live in the presence of God. Saka pane zvose zvatingaita, mukumhanyidzana kwose kwatingaita, mukutsvaka upfumi kwose kwatingaita, mukutsvaka mapositions mumabasa kwatingaita, mukutsvaka maprojects kwatingaita, ngatizive chinhu chinokosha chekuti zvose izvi hazvifaniri kutibvisa pana Mwari, asi zvinofanira kutiswededza pana Mwari. Mukuita kwedu kwose ngatisabvei in the presence of God. Let us not depart. Why the presence of God? Nekuti mukati meuvepo hwaMwari mune protection. So David aizvinzwisisa kuti chikonzero ngei ndichifanira kuramba ndiri mumaoko aMwari nekutsanzvadzira kugara in the presence of God is because God protects. David anozviziva kuti Mwari woga ndivo muchengeti. Nemhaka yei? Nekuti kwaakabva kunomutaurira kuti zvimwe hazvichengeti. Kunyange vabereki vako vanogona kurasa. Ndosaka maPsalm 27 verse 10 David achidaro, vabereki chaivo vanogona kurasa, asi Mwari badzi ndiye anochengeta. Saka murume anonzi David ari kuti zviri nani kugara in the presence of God than in the presence of men. Why? Because God protects. Nemhaka yei? Nekuti Mwari muchengeti. Kune vanhu vazhinji vanofungidzira kuti vanochengetedzwa nezvavainazvo. Vamwe vanofungira kuti vanochengetedzwa nematitles avo. Vamwe vanofungira kuti vanochengetedzwa nemadzikoma nevana vari mhiri kwemakungwa. Vamwe vanofunga kuti vanochengetedzwa nevarume vavo. Vamwe vanofunga kuti vanochengetedzwa nemamedical aid avo. Hazvibatsiri when God is not in it. Saka murume anonzi David ari kuti chinhu chinokosha kudarika zvose is to dwell in the presence. Nemhaka yei? Mumaoko aMwari, mupresence yaMwari ndimo moga mune chengeto. Nekuti Mwari vanovimbika nawo. Ndosaka David achiti pana maPsalm 20 verse 7, vamwe vangavimba nemabhiza, vamwe vagovimba nengoro dzemoto, asi ini tichavimba nezita raMwari wekumusoro-soro. Saka David trusts wholly in the God of heaven, and he knows kuti Mwari ava vanochengeta. Anozviziva kuti ngoro dzehondo dzinogona kusvika padzinorasisa. Mukabvunza murume anonzi Faro anokutsanangurirai kuti ngoro dzehondo dzinogona kusvika padzinorasisa. Vakaparara vose mugungwa, asi avo vaivimba naMwari, the protector of his people, vasina ngoro dzehondo, maIsraelites, they managed to pass through the deep and wide waters of the Red Sea. Kana Mwari varipo muchengetedzi wedu, hatingatyi. Vane ngoro dzehondo vanonyura, isu tine zita raMwari tichienda mberi. So in the name of God there is maximum protection from each and every evil ingawanikwa mukati meupenyu. Pamberi pechigaro chaMwari, pamberi peuvepo hwaMwari, in the presence of God there is peace. Mukati meupenyu tinogona kutsvaka zvinhu zvakasiyana-siyana tichifungidzira kuti zvichatipa rugare. Vamwe vakapinda mudzimba vachifungidzira kuti muchavapa rugare, vakazona matsvigo mutsviriri kubva nzaurwa kwechembere vari mudzimba dziya. Vamwe vakatsvaka mari zhinji vachifungidzira kuti dzichavapa rugare, iko zvino vakutadza kurara usiku, mari dziya hadzina kana rugare. Vamwe vakatsvaka mabasa, vamwe vakatsvaka mishonga vachifungidzira kuti ichavapa rugare, iko zvino vangoswera vachimhanyidzana nen'anga nemaprofita vachinetseka kuti rugare robvepi. Rugare badzi runowanikwa in the presence of God. Mwari chete vaIsrael ndiye anogona kupa rugare kuvana vake kana vachinge vaita seek God with all their hearts, vachitsvakisisa Mwari nemwoyo inorevesa, vachitsvaka kugara in the presence of God, beholding the beauty of the Lord, inquiring in his temple. Saka David anozviziva kuti kana ari mupresence yaMwari anowana nguva yekucherechedza nekutarira kunaka kwaMwari. Aita izvozvo anozwisisa zvekare kuti anowana where to inquire
anozviziva kuti ari mambo, he needs inquiries desk. Anozviziva kuti inquiries desk haina kukwana kuiwana kubva kuma-advisors ake samambo, asi akanyanya kukwana kana achinoinkwaya padeski raMwari achipiwa counsel naGod the wonderful counselor, sekutaura kunoita muprofita Isaiah. Saka murume anonzi David anozviziva kuti I need to inquire as a king. My uprise is only when I inquire pana Mwari. Kana ndichida kuwiswa, kana ndichida kuwa, ndinobvunza kune vanhu. Maleaders mazhinji nevanhu vazhinji vanorarama mukati meupenyu tinorashika kana tasvika panzvimbo dzekumusoro-soro. Tofungidzira kuti chatisvitsa vanhu, chatisvitsa injere dzedu, patinobvunza mazano, tinobvunza vanhu, tokanganwa kubvunza Mwari atisvitsa. Murume anonzi David ari kuti ndave mupresence yaMwari, I now know that I have a protector and a counselor. When I now need to make moves as a king, I know where to go and where not to go. Kana ndakuda chengetedzo, ndinoziva kuti ndinobviswapo, ndichiiswapo naMwari, vari my shield and my protection. Mukati meupenyu huno hama, ngatitsvakei chinhu chinokosha mukati meruoko rwedu. Ngatitsvakei chinhu chinokosha kuti tichibatisise. Chinokosha ndechipi kudarika zvose? Kugara mumba maMwari mazuva ose eupenyu hwedu. Mwari varivo muchengetedzi wedu. Mapisari 46 verse 1 nobva yati Mwari ndiye mubatsiri wedu. Mubatsiri ari pedyo munguva dzekutambudzika. Kana taana Mwari tine mubatsiri. Saka David anonzwisisa kuti ndina Mwari I have protection, ndina Mwari I have a good counsel, ndina Mwari I have a helper mukati meupenyu hwangu. Tina matambudziko mazhinji hama dzangu atakatarisana nawo. Tina Mwari, we know we have a helper, a right hand man who will never leave us. Kunyango zvinhu zvikarema sei, Mwari anovimbisa kuva nesu zvachose. Ruoko rwake runobatisisa vanhu vanomutya, achifambidzana navo mukati meupenyu. Mwari vane shungu neshuwiro yekuva nevana vavo, asi isu tisi tinotama nekutiza pamberi pavo. Mwari ngavatibatsire panguva dzataakurarama, titsvakisise chinhu ichi, tive nacho, tichibatisise kugara navo Mwari avo, uye kugara mukati meupenyu hwavo, mukati mavo, mukati meruoko rwavo, tichigara mukati meuvepo hwavo. Tida kusvika panguva yekuti tinamate. Kana chiri chishuwiro chako semwana waMwari kuti Mwari ndibatsirei, I also have this desire which should be the greatest desire in life. Kunyangwe ndine zvimwe zvandomhanyidzana nazvo kuti ndigare in your presence. Kana uripo pandinonamata, newewo namata nechemwoyo kuti Mwari ndibatsirei, ndisiyane nenhangemutange yezvimwe asi ndimhanyisane nenhangemutange yekutsvaka kugara in your presence. Pandinoita zvimwe ndizive kuti the greatest desire above everything is to dwell in the presence of you, my God, my creator and my redeemer. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muponesi wedu Jesu namweya mutsvene, toda kutendai pamatisvitsa nekuti matitsanangurira mukati meshoko renyu kuti tinofanira kuva nechinhu chimwe chete chinotikoshera kudarika zvinhu zvose. Which should be our greatest desire, chekuti kunyangwe madzimambo enyika ino akafanana naDavid aitochishuwirawo mukati meupenyu. Kunyangwe vave nemapozishoni makuru, vaine security guru, asi vainzwisisa kuti this desire is greater than everything. Chinangwa chiri chei chekugara mukati meuvepo hwenyu, nekuti vaizviziva kuti security yevanhu haina kukwana kana Mwari musipo wa protector. Vaizviziva kuti counsel yevanhu haina kukwana when God you are not there, our wonderful counselor. Vaizviziva kuti kupiwa mazano, kuchengetedzwa uye kubetserwa nevanhu kana Mwari musipo hazvibatsire. Tibatsirei, tine zvinhu zvizhinji zvataivimba nazvo. Tibatsirei kuvimba nemi Mwari wedu, tibatsirei kumira nemi, imi our shield and our protector.
tidzivisei kuvavarira zvinhu zvenyika, tichikanganwa kuvavarira kunamatai. Patakaputsika tiregererei, patinoda simba tipewo simba. Zita raJesu tonamata, amen.